Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nawo maSecrets nemaConfessions kune avo vanofarira malong episode awa anenge ari ma1 hour long. You can hit the like button ndinge ndichiziva kuti munomafarira maepisodes akadai. Regedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviko chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai. Ndiri murume uye zvekare ndiri kugarawo kunoku kumhiri kwemakungwa, but dzimwe nguva ndinenge ndiri kumusha zvangu kuZimbabwe uko, because me and my wife we have already retired. Takauya kunoku kumhiri kwemakungwa ndichangoti tiri kuAustralia. This was a very long time ago. I was a doctor, mudzimai wangu she was a nurse. Tauya kuno mukoma takabva tachizotora vana vedu, asi mumhuri makatanga kuita maproblems because shungu dzangu dzainge dziri dzekuti ndinge ndichibetserawo vana vaamai vangu, because amai vangu ivo vakaitawo vana vakawanda, but nana baba vakasiyana siyana. Takazvarwa tiri 5. Paku5 kwedu umwe neumwe ainge aina baba vake. Takakura tichichengetwa nehama dzaamai, saka madzisekuru angu vainge vari vanhu vanotaurisa uye zvekare vainge vachida kutonga tonga. Ndo vakatokonzeresa kuti amai vangu vange vachizosvika pakufa vasina kukwanisawo kumisa musha, because vaitonga zvisingaiti. Saka amai vaiti kana vakapinda marriage then vobva vatanga kunetsana nemurume wavanenge vakugara naye, because vanenge vachiudzirwa zvekuita nehanzvadzi dzavo. Kubuda kwandakazotoita muZimbabwe ndichizoya kunoku kuAustralia yainge iri nhau iyoyo. Ndakanetsana nemudzimai, takanetsana kwemakore akawanda, because kumhuri kwedu ndini ndega ndainge ndichiri ndakagara nemudzimai, because madzisekuru angu vaiva vanhu vekuti vaifarira kudya stereki. Saka vaipinda pakati pako nemudzimai kana kuti pakati pako nemurume wako kusvika mazorambana. Kana marambana paya, it's either ivo vaizokutsvakira wavo wavanenge vachida. Saka wangu mudzimai ndakasangana naye after ndagraduate, zvinova zviri zvinhu zvakavabhohwa, because vainge vasina tarisiro yekuti ndainge ndichazotsvaka wangu mukadzi. Vainge vaine wavo uyo wavainge vachitarisira kuti vainge vachida kundipa. Saka painge pagara paine matensions. Ndichizoya kunoku kumhiri kwemakungwa, urongwa ndainge ndiinahwo, urongwa hwekuti vanin'ina vangu nehanzvadzi dzangu ndainge ndichida kuti dzinge dzichizokwanisawo kuuya kunoku kumhiri kwemakungwa, but madzisekuru angu akabva achizonopinda pakati pedu, vakabva vachizokanganisa ukama hwainge huripo pakati pedu. Saka vanin'ina vangu nehanzvadzi dzangu havana kukwanisa kuti vange vachizoona kuti inini semukoma wavo, sehanzvadzi yavo, ndaiva ndiine shungu dzekuti vange vachizouyawo kuno kumhiri kwemakungwa. Ndopandakabva ndachizokata all communication. Ndakaita almost 4 years ndisingatauri kana nehama dzangu, ndatokata any form of communication. Saka ipapo ndopandakatanga kurungerwa. Then vakabva vachizondiudza kuti painge pachifanira kuti pange pachizoiswa tombstone paguva raamai vangu. Guva raamai vangu rakadhirika ndizive kuti how many times, because rainge risina kuvakirirwa, risina kana tombstone. Asi ndaiti kana ndikakomunikateawo nedzimwe hama dzandainge ndichitaura nadzo, ndikati vange vachindisvitsirawo shoko kumadzisekuru angu about issue yekuti guva raamai ringe richizoiswa tombstone. Saka ivo vainge vasingadi, ende vainge vachizviitira kuti vange vachindikaurisa. Saka ndainge ndava kungogara ndichingorota amai vangu. Ndaivarota
almost each and every time vachiuya kwandiri vachiti mwanangu imba yangu, gadzirawo imba yangu mwanangu, nekuti ndiwe unokwanisa kutondigadzirirawo imba yangu. Saka ndaiti kana ndikataurawo nedzimwe hama dzaiti kana dzikanosvitsa shoko, then madzikuru aingosunga play bva vati aizvozvo havazvikwanisi kuti vange vachizviita, plus amai vangu yainge isiri hama yangu. Saka takagara, chakazondipusha mwana wangu akazorwara. Mwana wangu akati arwara ndopandakabva ndachizoenda kuchechi. Ndakatoenda kuPentecostal church. Mubvunzo wandakazobvunzwa nevamwe vamufundisi vakangoti kwandiri, gova ramai venyu imimi riripi, vakavigwa kupi? Ndokubva ndachizovaudza kuti vakavigwa kumusha kwavo, because amai vangu ivo havana kumbogara vakakwanisa kuitawo musha wavo, saka vakangovigirwawo mumusha. Pastor ivavo vakabva vati, kana kuri kunzi unenge uchikwanisa, itai kuti munge muchiisa tombstone paguva raamai, because pane zvakatoitwa paguva ravo. Asi kana mukangoisa tombstone, no need yekuti munge muchiita chivanhu or anything, asi mukangoisawo tombstone just to remember her, everything is going to be well nemwana wako musikana. Saka as a parent, kana mwana wako achirwara, you will do anything so that mwana wako ange achizopora. Ndo zvandakazoita. Ndakagara pasi nemudzimai wangu tikabva tachizoonesana kuti taifanira kuti tinge tichizoita sei about issue yainge iripo paground, kurwara kwainge kuchiita mwana uye zvekare nenyaya yetombstone. Saka takabva tachizosarudza kuti taifanira kuti tinge tichizoenda kumba. Mwana wangu ndainge ndakamutumidza zita raamai vangu. Saka pandakazonzwa madzikuru ava kuti tofanira kuti tinge tichiisa tombstone, it is just that semunhu ndainge ndisina ruzivo rwakawanda. Dai ndakaregedza zvangu kuenda kuzimu kumusha kwakavigwa amai vangu, because madzikuru vakaramba kuti ndinge ndichitenga inini tombstone raamai, because kwavari vanoita sekunge vainge vaine zvavainge vava kusangana nazvo, because vakazongoita zvefofa kuti mwana wese anofanira kuti ange achiva paground, munhu wese anofanira kuti ange achizovapo tombstone. Isusu hama dzaamai venyu tichaita plan. Ndikamboedza kuti ndinge ndichitumidzira mari, saka kuramwa kwavakaita mari, vachiramba mari yangu, ndakafungidzira kuti nekuda kwekuti sezvo tainge tiri vanhu vainge vakambochinjana mashoko tisingatauri tose, ndokusaka vainge vasingadi kuti ndinge ndichivapa mari yangu. Saka vamwe vaning'ina zvekare nehanzvadzi dzangu vakakwanisa kugamuchira mari dzavo, but yangu inini mari ndo isina kugamuchirwa. Takasimuka tikabva kunoku kuAustralia ndokubva tachizoenda kuzimu. Taenda kuzimu mukoma, chivanhu chose chakaitwa pasina kana chandainge ndichinzwisisa, because nyangwe zvangu ndainge ndiri muKristu, asi pane patakangogezeswawo maoko tikanzi munhu wese aripo arifanira kuti ange achigeza maoko tisati tatanga kubata basa, zvekare nekuzogeza maoko after tapedza kubata basa. Saka handina kumbofunga kuti ipapo ndipo pandainge ndichazogadzirwa. Takati tapedza kuita mutambo wedu ndopatakabva tachizodzoka kuno kumhiri kwemakungwa. Ndainge ndava kutotaurawo nemadzikuru angu nevana vavo, zvekare nevaning'ina nehanzvadzi dzangu, zvese zvainge zvakarongeka. Ndakatanga kurwara mukomanasha, ndakarwara too bad zvekuti ndaishaya kuziva kuti ndoita sei. Kunoku kwatiri kana uine mari ukaenda kuchipatara kunyange uchirwara vanokurapa, but inini vakanditadza mukoma, vakatotadza kutoziva kutoti dambudziko rainge riri pandiri rainge rimbori dambudziko rei, because patakadzoka one day ndakangobuda ndichienda hangu kunojoga sezvandainge ndagara hangu ndichingoita, ndiri munhu anofarira kungoita maexercises. Saka ndakabuda ndokubva ndaenda ndikanojoga, ainge achiri makuseniseni. Then pandakazoti ndichidzoka kumba ndakaona kitsi, but ndakangoti it is a normal cat, because pama-apartment patainge tichigara painge painewo vamwe vainge vaine kitsi dzavo, but you would rarely see them outside. Saka ndakangoti maybe ikitsi yeumwewo muvakidzani, handina kumboita basa nazvo. Ndoshura rekutanga randakaona iroro. Then ndakazoti ndichingondopinda mumba ndopandakanzwa kuti ndainge ndichirwadziwa, ndichiita sekunge ndainge ndaminyuka. Kneecap yangu yainge ichirwadza
ndichindirwadza zvisingaiti, ndichinzwa kutsva. Ndakataura nemudzimai wangu, then ndokubva tachizoenda kufamasi tikangonotengawo zvima over the counter medication, ndikamboita sekunge ndainge ndaita right. 2 months later ndakamuka mukomana acho. Pandakamuka ndainge ndiine hope dzandainge ndarota. Ndakarota ndichitemwa gumbo rangu naamai vangu. Vainge vakabata sando, but mukati mesando mainge muine ropa rainge ririmo rainge rakasangana nemakonye. Saka vaiti kana vakanditema, because vainge vachindirova nesando mumabvi angu saka vaiti kana vakanditema, then ndobva ndachizoona makonye achipinda mandiri, zvekare neropa rainge richipinda mandiri. Pandakamuka ndichita zvekuvhunduka, ndakanzwa kuti ndainge ndabatwa nechiveve. Ino handina kunge ndakaziva kuti gumbo rangu rainge ratozvimba richiita sekunge rainge rava kuda kuputika, gumbo reku right side. Saka pandakamuka ndava kuda kuti ndinge ndichiburuka pamubhedha, mukoma ndo pandakaona kuti ndainge ndisingachakwanisi kana kumuvha gumbo rangu. Mudzimai wangu akabva achizomuka, ndokubva achizoona kuti gumbo rangu rainge rakazvimba. Akafonera ambulance ikauya ikanditora ndikaenda kuchipatara. Ndaitobuda honye, but honye dzandainge ndichibuda ndini ndega ndainge ndichidziona honye idzodzo. Ndaitoona kutoti ndikutobuda makonye awa aiwanzokubuda panikep apa, kana kuti kuzvigunwe kwangu ndotoona honye dzichitobuda. Ende makonye iwawo aiti kana akabuda ndaimbonzwa sekunge zvinenge zvava nani. Pain yandinenge ndichinzwa iya yaita sekunge senani, but ndaiti kana makonye iwawo ndikanzwa kuti ava kutanga kundifamba futi mugumbo rangu, ndaichema, piwa mapiritsi akasiyana, ndichibaiwa ma-injection ekuti ndisaramba ndichinzwa pain, but zvainge zvisingambobatsiri zvachose. Nekuda kweurwere hwandainge ndakatarisana nahwo, munozongopiwawo ma-advices nevanhu vakasiyana siyana. Saka kuchechi kwainge kuina vamwe amai vainge vatoriwo nechinzvimbo kuchechi, ivo nemurume wavo. Saka vaiwirirana nemudzimai wangu. Saka pavakazondiona vakabva vachizoudza mudzimai wangu kuti kurwara kwandainge ndichiita hwainge husiri urwere hwaMwari, but chainge chitori chirwere chaitokonzereswa zvekare nekuzogadziriswa nenzira dzechivanhu. Saka tainge tisati takambofambawo takaendawo kun'anga nemudzimai. Saka we were very skeptical. Tainge tisingadi kuti tinge tichizotanga zvinhu zvatainge tisingazogoni kuzvipedzisa. Nemudzimai takazogara pasi tikati but chivanhu chiriko, because ndakarota amai vachinditi gadzirisa tombstone rangu, mwana anopora. Ende tombstone kugadzirwa kwarakaita rikazonoiswa paguva ravo, mwana wangu akabva atopora, because mwana wangu akatopora tichitobva kumakuva, akangotanga kungodikitira akabva atodonha pasi. Tikangoti mwana collapse, but akabva atopora. Panguva iyoyo ainge apera muviri wake, aondoroka asingachadyi. Aikwanisa kungodya kana 2 spoons ringava riri porridge, kana mukaramba muchimufidha aisvika pakurutsa, but akazotodya sadza plate yose, sadza nemuboora. Saka ndakati ndichitaura nemudzimai, mudzimai wangu akati but chivanhu chiriko, ngatiendei kumusha timbonofamba tinzwe kuti dambudziko riri pai. So we then flew from Australia, tikabva tachizoenda kuZim, tikasvika pamba pen'anga yacho iyoyo. Aiwa, takabetserwa. Mukubatsirwa kwandakaitwa ndakanzi ndaifanira kuti ndige ndichiita go back to sender. Go back to sender yatakaita mukoma, ndakanzi ndinofanira kuti ndige ndichienda kunoroverera hoko paguva. Saka ndina kuziva kuti once ukangoona wava kupiwa ivhu nen'anga kana kuendeswa kumakuva, zvinenge zvatovanika kunoromba mukati, because ivo mukutaura kwavo unoona n'anga haitauri chokwadi. Unongoudzwa kuti go back to sender inotoda mweya, saka unokwanisa kusaudzwa kuti mweya wacho unoshanda go back to sender unenge umbori mweya wakaita sei. Go back to sender, hama dzangu, inotoshanda nemweya wemunhu akafa, ndiye anomutswa obva aenda, obva anorwa mhosva dzako. Saka unenge uchifanira kuti unge uchizozorodza mweya wemufi
but ipapo mweya wacho wemufi hauna kuzozorodzwa, because go back to sender yakangoitwa mukoma. Takaenda kumakuva, ndainge ndiine hoko yandainge ndiinayo, ndikanzi chisarudza guva rauri kuda kuti unge uchizoroverera hoko. Saka ndakabva ndachizongotarisawo rimwe guva, ndikaona kuti painge pasisina kana chikwangwani, painge pasingachatomboratidzikise kunge rainge riri rinda reumwe munhu, akangovigwawo hama dzake dzikangofuratira dzikatoenda. Saka vakabva vati kwandiri, munhu akadai ndiye anoita anenge akakanganwikwa nehama dzake. Saka ndakabva ndachizoroverera hoko iya paya. Pandakaroverera hoko, ndakanzwa rimwe simba rakapinda mandiri. Mukomanashe, gumbo rangu rakaputika mushure mekunge tadzokera kumatare. Saka ndakangonzwa kuvaviwa because ndaiwanzo kubuda tumapundu pakati pezvigunwe zvangu. Saka ndakatotsvaka kamuti takatogaramo mumatare imomo, then ndokubva ndachizotanga kuzvikwenya ndichizvikwenya. Saka pandainge ndichizvikwenya kudaro, ndakabva ndapudura kamwe kapundu kainge kabudawo pakati pezvigunwe. Ndakapudura kudaro mukomanashe, pakabva pachizotanga kubuda humwe hurwa hwainge hwakawanda. Ndakaita sekunge munhu ainge avhurira hosepipe. Hurwa hwakabuda ipapo hwainge hwakawanda zvekuti vakazototora bucket. Vatora bucket vakabva vati, iwe chiisa gumbo rako mubhaketi. Kugara chaiko ndainge ndisingachakanyatsokugona kugara zvakanaka ndiri ndega, but ipapo vakatoti otosvinga because hurwa hwacho hwaibuda hwakawanda huchisemesa, hwakazangana hurwa neropa. Ndaita sekunge ndainge ndiine chitengi mugumbo rangu icho chainge chakachengeta hurwa hwose ihwohwo. Kupisa kuya kwandainge ndichinzwa nepain yose yandainge ndichinzwa zvakabva zvanyarara kuti zii hurwa pahwakatanga kubuda. Saka vakabva vachizondipa bhodhoro, vakanditi back to sender iyi yataita, ndikuona kuti madzisekuru ako ivo vakakugadzira vachatozviziva kuti kuno kuchaputika, ende vachatumidzira futi humwe hurwere, and this time vanenge vachitoda kutoti unge uchizofa. Saka zvatava kuita panapa, tikufanira kuti tinge tichishandisa hungwaru hwekuti tinotogara tatova nedefense yedu yatinenge tiinayo. Vakabva vanditi tava kutodzokera futi kumakuva tinge tichinosiya bhodhoro iri. Saka vainge vaine kamwe kabhodhoro kavainge vakabata. Kabhodhoro aka ndeke plastic, mukati macho mainge muine mafuta ainge arimo nekamunzwa kadiki kainge karimo. Vakandibatisa vakanditi, unogamuchira here bhodhoro iri? Ndikabva ndati hongu, bhodhoro ndinorigamuchira. Vane mhiko dzavakandipa mukoma, but handina kuziva kuti dzainge dzitori mhiko, because n'anga kana uchitaura nayo inokwanisa kutongokuudza kuti alright, bhodhoro iri kana ndakupa bhodhoro unofanira kuti unge uchizoita ABCD and usazoita ABCD. Saka hatina kutombozvisa mumusoro kana kumbofungawo kuti tinge tichinyora pasi zvose zvatainge tichiudzwa nen'anga. Chataingoda ndechekuti inini ndinge ndichingoita right chete, zvakawanda tainge tisina basa nazvo. Saka vakandigamuchidza bhodhoro vakanditi, chinyora zita rako mubhuku umu. Ndakabva ndachizopiwa counter book rainge riine mazita evanhu vakawanda. Saka vakanditi bhuku iroro wese wavanenge vabatsira anofanira kuti anga achizonyora zita rake, then hamene kuti ndisekretari wavo here akazonyorawo kuti ndainge ndabatsirwa chii uye zvekare nenzira dzipi. Saka takabva tachizodzokera kumakuva. Tadzokera kumakuva tikadzokerapo paguva paya apo pandainge ndaroverera hoko earlier on. Ndakabva ndachizonzi ndige ndichipfugama, ndikapfugama ndikagadzika chibhodhoro chiya, ndikanzi ndaifanira kuti ndige ndichizouya ndichizochitora later on usiku. Ndikati wow. Saka takazodzokera zvekare kumatare kwavo. It was around 5 p.m. patakazodzokera kumatare. Kuma past 7 ndopa vakabva vachizonditi ndige ndichipinda mumotikari ndikazoperekedzwa nevazukuru vavo tikaenda kumakuva. Saka vazukuru vacho havana kupinda mucemetery, vakangosara vakapaka kuroad. Then ndobva ndachizotanga kufamba kusvika ndasvika painge paine guva racho iro randainge ndasiya ndakagadzika chibhodhoro. Saka ndakatora bhodhoro rangu mukoma, but ndichifamba ndaingonzwa kana mhepo yaikwanisa kungosimuka yototi vhu
kufesi kwangu. Saka ndakazoti ndadzokera kumotikari tikazodzokera kumba kwasekuru, handina kunge ndakaziva kutoti yainge itori test yasekuru yavanoita, because kana ukasangana nezvinotyisa zvaunenge wasangana nazvo, vanenge vasingachakwanisi kuramba vachienderera mberi nekukubatsira. Saka ndainge ndatopasa examination yacho. Tadzokera kumba kwavo vakazondiudza kuti mangwana acho vainge vachida kuti tinge tichizopinda mumatare ekupedzisira. By then ndainge ndava kutogona kutofamba, ndava kutonzwa kutoti ndatova right. Mangwana makuseniseni ndisu takatanga kupinzwa mumatare, ndikabva ndachizogezwa nemushonga, vakabva vachizondipa bhodhoro rangu randainge ndakanotora riya kumakuva. Saka vakanditi bhodhoro iri pose paunenge uri unofanira kuti unge uchigara naro pese paunenge uri. Saka ndakatora bhodhoro rangu ndikariisa muhomwe, ndikaonekana nehama dzangu, ndokubva tachizodzoka kuno kuAustralia. Saka kabhodhoro aka kakandipinza bhizi paairport. Ndakatombobvunzwa mibvunzo yakasiyana siyana, because vainge vachida kunzwisisa kuti kamunzwa kainge kari mubhodhoro kainge kari kei kamunzwa ikako, because bhodhoro ndainge ndakanzi hauriise mubhegi, bhodhoro rinofanira kungogara riri muhomwe mako. Saka pandakambopinzwa bhizi nekuda kwako kabhodhoro ikako, ndakabva ndati handichafambi nako. Kana kuri kunzi ndinenge ndichida kudzokera kuZimbabwe ndinokasiya, but kana ndiri muAustralia kwese kwandinenge ndichienda ndinenge ndingori nako. But nekufamba kwenguva handina kuzoramba ndichiita saizvozvo. Ndainge ndava kutiwo dzimwe nguva ndotobuda pamba by mistake, ndotokakanganwa, ndodzokera kumba ndonokatora. Saka zvese zvandainge ndichiita kwainge kuri kutokanganisa mhiko kwandainge ndichitoita ikoko. Saka ndakazotanga kuona zvinhu zvinotyisa. Ndakaona shumba mukomanashi. Ndakati nerimwe zuva ndakabuda ndichida kuenda kumashops, ndobva ndatongoona shumba kumberi kwangu ndiri mumotikari. Shumba iyoyo yakangokaruka yatova kumberi kwangu, zvikandinetsa kuti shumba, kushumba iyi yabva kupi? Mashura ndakazotanga kusangana nawo kubva ipapo akawandisa zvekuti mukoma ndingatopedza nguva ndichikuudzai zvose zvakaitika. Saka zvinhu zvakapanduka. Zvinhu zvapanduka kudaro, ndakatanga kurota mukadzi ainge ari murungu achiuya kandiri achirara neni. Mukadzi uyu aiti kana akarara neni, then ndaibva ndachizoperawo simba ndisingachakwanisi kuti ndinge ndichirara nemudzimai wangu. Zvainge zvichingondinetsa zvose zvainge zvichiitika, kuti ko sei ndisingachakwanisi kuti ndinge ndichirara nemudzimai wangu. Hatina kumbokanganisirana, hatitukani, tinoraramisana life iri bomb, hatipanani stress, but kungonopinda mubedroom chete. Ndotonzwa kuti pano handisisiri baba, handisisina kana simba rekuti ndinge ndichikwanisa kurara nemudzimai wangu. Iyewo mudzimai wangu mafeelings ake akabva atoparara, because mazuva ekutanga ainge achimbondinetsa achiti sei usiri kurara neni, but akazongosvika pakunoti tono ainge asisinawo basa neni. Takamboita almost 2 years pasina anorara neumwe, pasina anobata umwe. Taingoti kana tava kuenda kunorara ndopfekawo mapijama angu negauni rangu, mudzimai opfekawo ake mapijama negauni, totorara, umwe akatarisa uko, umwe akatarisa uko. But wopedza tainge tichizorota manje. Ndairota mukadzi iyeye murungu achiuya kwandiri obva arara neni. Mudzimai wanguwo aingorota hope dzakadaro, airotawo murungu, murume achiuya kwaari then obva atanga kurara nemurume iyeye. Saka ndo zvainge zvichitipedza simba izvozvo, kuzosara tisina kana mafeelings zvachose. Zvadaro mukoma, vana vangu vakatanga kurwara. Uyu musikana akambopora, akatanga kurwara zvainge zviri very serious. Akambonzi ainge aita leukemia. Ndakashandisa mari yakawanda. Panguva iyoyo handina kunge ndakaziva kuti ndainge ndiine mhiko dzandainge ndakakanganisa. Asi chaindinetsa manje ndechekuti ndaidiwa nevanhukadzi. Kuchechi kwatainge tichinamata, ndakazotogumisidzira ndava kusaenda kuchechi, because ndakarara neabout 98% yevakadzi vatainge tichinamata navo. I want to confess mukoma, ndakasvika pakudiwa nekurara nevamwe vasikana even vainge vaine ma 17-16 years. Chechi yose
vasikana nevakadzi vose vatainge tichinamata navo about 98% ndakarara navo. Saka handina kunge ndakaziva kuti kabhodhoro kaya kandainge ndichishandisa laki racho rainge richinyanya kushanda kuvanhukadzi, because ndaingoti ndichifamba ndikangosangana kana nemunhu kadzi, whether muchina, mujapanese, efilipino, murungu, aitongotanga kungondisekerera, then obva atouya kwandiri kana aine zvivindi kutondibvunza kuti what is your name? My name is John. I need your phone numbers. I want to take you out on a date. Taenda kudate ikoko aizongoti kwandiri, is it okay kuti tinge tichienda kumotel? Totoenda kumotel totonorara tose. Ende vakadzi vose ava vaigumisidzira vava nedzimwe shanje zvekuti ndakapedzisira ndava kutotya kuti maybe ndinokwanisa kana kuzopondwa, kana kuti mudzimai wangu aikwanisa kuzopondwa navo vakadzi vandainge ndichifambidzana navo. Saka kuchechi ndakazoregedza kuenda kuchechi after ndazorara namai mufundisi. Ndikati so what is the purpose yekuti ndirambe ndichingouya kuchechi apa ndinorara namai mufundisi? Apa vakadzi vose vandaidanana navo ndairara navo pasina protection. Ndine vana vakawanda vemusango mukoma vandakaita nevakadzi vemarudzi akasiyana siyana. Kuchechi vana vandinoziva vandinavo ndakaita vana 4 nevasikana 2 vakangonzi vaita mateenage pregnancies, but ndirini ndainge ndavapa pamuviri. Then ndikaita vamwe vana 2 nevamwe vakadzi vainge vatori married muchechi. Then vamwe vana vandakazongoita kunzoku ndo vamwe vana vandinavo ivavo vandakaita outside of my marriage zvisingazivikanwe nemudzimai wangu. So it used to stress me kuti but sei ndiri kudiwa nevakadzi kudai, even ndiri kubasa, just a normal patient, unotoona munhu ava kutotanga kutokupfimba ari munhukadzi. Saka kwainge kuri kutokanganisika kwemhiko kwainge kwakaitika zvekuti ipapo dai ndakakasika kuziva kuti apa there is something that is wrong, but semunhu ainge asingaziviwo zvechivanhu ndakabva ndangosiyana nazvo, ndichitonakidzwawo nazvo dzimwe nguva kuti ndinodiwa nevakadzi vakasiyana siyana, ndisingazivi kuti mweya yacho iyoyo yekumakuva ndo yakatondigara, ndo inoita kuti vakadzi vange vachindida semadiro avainge vachindiita, ndisingazivi kuti kumberi uko kune moto wandainge ndisingakwanise kuzodzimura. Tafamba ndine hanzvadzi yangu uyo ainge ava kuSouth Africa panguva yacho iyoyo, akapondwa kuSouth Africa, but vakomana vacho vakamuponda, vakambobatwa, vakazongoburiswa mujeri, vakabva vatiza. Hamena kuti chii chakaitika. It was very strange kana kuurawa kwaakaitwa, because akawanikwa aine chianda chainge chakamubaya pachest pake apa, but it's like vanhu havanombozvitora serious kuti munhu afa rufu rwakashamisa vanhu kudaro kuti unobayiwa nedanda pachest pako. Then nyaya yacho yongotorwa sechinhu chisina basa. Of course ainge ari muZimbabwe. Ndo pakazoshayika zvekare mwana weimwe brother yangu. Saka zvose zvichiitika ndainge ndisingabatanidzi mates kuti chii chiri kunyatsokuitika mumhuri, because these were not my blood relatives. Saka ndina kunge ndakaziva kuti kubata kwandainge ndakatoita zvainge zvava kutoteverera vana vaamai vangu zvekare. Saka mumhuri makatanga kufiwa, vanhu vachifa, madzikuru achifa. Ndo pandakazotanga kurota manje. Ndairota hope ndiri mudrum, but drum iroro rinenge rakazara neropa. Ndaizobvunza manje, ndaiti kana ndikazvibvunza ndiita sekunge ndinozvibvunza kuti but ropa iri nderani. Ndo pandainzwa voice manje raizoti kwandiri, iwe unogoti ropa iri nderani? Handiti iri ropa ndera Steven, apa inenge iri hama yangu inenge yakabva mukufa. Izvi zvaiwanzokuitika soon after tabva mukuviga any of my relative. Ndobva ndatorota nditori mudrum rinenge rakazara neropa. Uko vana vangu vava kutanga kurarwa nezvinhu, kuzosvika ndazobata vana vangu vakomana vari 2 vachiita ungochani. Ndakangokaruka ndapinda in one of the spare bedrooms. After ndabva kwandainge ndichibva ndikangosvikawo pamba pari zii, ndikavadaidza vakomana havana kundinzwa. Saka I then went to the first spare bedroom, ndikaona musina vanhu, but ndakazonzwa manje munext room kuti mune vanhu vari kushinyidzana. Ndokubva ndanofura, ndikaona vana vangu vainge vari pamubhedha vakakotamisana pamubhedha. Ndo pandakaziva kuti there is something that is wrong, pane chiri kuitika chete. Saka I then tried to contact
hama dzen'anga iyaya because ndainge ndiine mafone numbers umwe muzukuru wacho. Ndakaedza kumubata but ainge asingabatiki. Zvakazondifosa kuti ndinge ndichidzokera kuZimbabwe. Apa kuti ndinge ndichifamba nechibhodhoro chiya manje, kunyange ndainge ndichida kufamba nacho, ndainge ndisingachazivi manje kuti chainge chiripi because ndainge ndakangotorawo chimwe chishoebox ndikaisa kabhodhoro mushoebox imomo, ndikaisa muwardrobe ndikangosiyawo zvakadaro. Saka pandakakatsvaka handina kukwanisa kukawana. Ndokubva ndaenda ndasvika kuZimbabwe, ndikaenda kumba muzukuru uya wen'anga, ndikanotaura naye ndikati pane zvinhu zvandisiri kunzwisisa zviri kuitika kwandiri. Akabva ati manje sekuru vakafa. Ndikati sekuru vakafa rini? Akati vatova ne5 years kubva zvavakashayika. Ndikati saka zvofambiswa sei? Ndokubva ndachizoudzwa kuti mimwe mishonga yavo nezvinhu zvavainge vachishandisa zvimwe zvacho vakazvipisa because pakazotanga kuita makakatanwa mudzinzare kwavo sezvo vainge vaine vakadziwo vakawanda. Saka vana vavo vainge vava kutanga kurwira zvinhu zviya. Semhuri vakabva vachizosarudza kuti the best way was kuti vange vachizodestroya zvinhu izvozvo zvainge zvichishandiswa nemufi. Saka vainge vava kusaita zveun'anga mumhuri yavo. Ndakabva ndapererwa ndikashaya kuziva kuti zvino zvazvadai ndoita zvekuita sei. Ndakavabvunza kuti saka ndodii? Vakati ndava kuenda nemi munotaurawo nemadzikuru angu. Ndaenda kuya mukomanashi. Handina kuziva kuti vainge vatongondirongerawo kuti vange vachindidya mari. Of course sekuru vavo vainge vakashayika zvechokwadi ende vakapisa zvinhu, but havana kuda kuzongondiudzawo chokwadi kuti sezvo isusu tava kusaita zveun'anga, there is no way yekuti tinokwanisa kukubatsira. Chitsvaka umwe munhu anokwanisa kukuparadzira nekukubatira chibhodhoro ichocho. Saka ndakaendako ndisina chandainge ndichiziva. Vakabva vachizoti kwandiri vainge vachida motikari. Vakati iwewe zvauchaita uchatitengera kombi. Kana watitengera kombi woitumidzira kuno, kana uine mari chititengera kombi. Kana watitengera kombi then bhodhoro ticharidaidza sezvo rakagadzirwa nababa vedu isusu. Kana tikaridaidza rinotiteerera rigouya kunoko. Saka ndakabva ndati pari zvino manje handina mari, ende kuti ndinge ndichitaura nemudzimai wangu kuti anditumidzire mari yakawanda kudaro handione sekunge zvinoita, because zvimwe zvacho ndainge ndava kuita in secret ndisingadi kuti mudzimai ange achizviziva, because painge pava neissue yavamwe vakadzi vekuwanda, vamwe vainge vatori nepamuviri. Saka ndaitya kuti zvinhu zvakawanda zvinokwanisa kuzongobvunduka pamberi pemudzimai wangu. Saka ndainge ndava kuita zvinhu zvangu ndiri ndega. Ndakabva ndachizoti zvandinokwanisa kuita ndezvekudai, ndinokwanisa kuenda nemi padealership. Kana tikawana dealership pekuti panenge pachitengeswa motikari paine makombi, then mosarudza kuti munenge muchida kombi ipi. Mukomanashi yandakatambwa yakapenga. Vakabva vati aiwa, sezvo panapa tiri 3 families, because sekuru vacho vainge vaine vakadzi 3. Vakati sezvo tiri 3 families, kuti tose tinge tichikwanisa kubatana panyaya yako, iwo totitsvakira motikari dziri 3. Ndikati motikari dziri 3 handingakwanisi kuwana mari yakawanda. Vakati zviri kwauri, it's either mhuri yako ndo ichiramba ichingopera kana kuti ongotoshinga wotongobuditsa mari. Semunhu ainge achida kubatsirwa mukomanashi, takatenderera muHarare ndokubva tachizoenda pane imwe dealership. Ndokubva tachizowana kuti painge paine makombi 2. Ndikataura navo ndikabva ndachizovaudza kuti ndainge ndichida kuti vange vachizotengesera vanhu vandainge ndiinavo makombi. Vakati vainge vachazotsvaka zvekare imwe kombi. Saka ndakabva ndatora madetails avo ndikabva ndachizotanga kutumidzira mari mushure mekunge ndadzoka kuno kuAustralia. 3 makombi mukomanashi andakatengera vanhu ivavo, asi chakabuda hapana. Zvakamboita sekunge zvaita senani, but one day ndakangoti ndabuda kune kwandainge ndichida kuti ndige ndichienda, ndobva ndaona shumba ndikati damn it, vanhu vaya vakandivhara mari yangu. Zvatanga kaizvo. Mwana wangu mukomana akabva achizotanga kupenga. Akapenga ndokuzoti anamatirwawo nevamwe vamufundisi. After anamatirwa navamufundisi ivavo akaita senani, but akatombopenga kwenguva yakareba. Zvinhu zvakangoramba zvichingooma mukoma kusvika ndazoendawo kun'anga. Pandakaenda kun'anga manje ndopandakanotaura nyaya yangu, kufamba kwose kwandakaita kusvika ndichizonotora mushonga weLucky. Saka n'anga iyo yakabva yati kwandiri, inini murume pano zvandava kutoita ndava kutokupa dumwa richazokuchengetedza.
Saka ndaenda ikoko mukoma ndakapiwa dumwa rekuti ndiro rinondichengetedza. Dumwa iri ririmo mumba, saka iro rinochengetedza vana vangu, but vane matambudziko avanosangana nawo because vana vangu iko zvino zvakura vanofanira kuti dai vatovawo vaine mhuri dzavo, but pane zvinongoitika. Upenyu hwavo hwavari kurarama mukoma havasi kurarama upenyu hwakanaka. Zvinozongoita senani because isusu tiri kuno kumhiri kwemakungwa. Hama dzangu dziri kuAfrica ndo dzandinonzwira tsitsi because vanotambura kusvika pekupedzisira. Mukoma Nashe, ndikufanira kuti ndinge ndichiuya ikoko kuZimbabwe. Kana ndikasakwanisa kuuya muna December, ndofanira kuti ndinge ndichizouya ikoko muna February because pandakapiwa dumwa ndakaripiwa muri muna January. Saka February afanire kuti ange achidarika, ndinofanira kuti ndinge ndichizouya ikoko, then ndobva ndatora zvekare rimwe dumwa. But handichadi manje kuti ndirambe ndichingorarama life yakadai because mishonga yandiinayo mumba mukoma yakawandisa. Imwe yacho ndatokanganwa kuti basa rayo nderei. Ndikudawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe. Kana mukaposta nyaya yangu muzondisivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Kana kuine munhu anokwanisa kundipawo kana macontacts of any man of God that you know that is here in Europe, I will be grateful. Ndinokwanisa kuenda kunyika kwavanenge vari, as long as it is any of these western countries, I will be willing to go there because ndiri kuno kuchando. When you post, please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndiri kumhiri kwemakungwa. Vana vavo vari kutambudzika, vari kutadza kupinda mumarelationship, vanomboita sekunge dzimwe nguva vanomborasika njere, uye zvekare hanzi hapana chiri kumbofamba. Vakapiwa mafuta elaki kun'anga apo pavainge vachida kuita go back to sender. Hanzi handina kunge ndakaziva kuti go back to sender panotoshandiswa mweya wemunhu akafa, ndiko kuti inge ichikwanisa kutumidzirwa, inge ichienda kunorova avo vanenge vakakutadzira. Saka hanzi ndatova nechikwambo chandiinacho. Votora here zvekare rimwe dumwa pamusoro pedumwa iro ravari kuti vakapiwa nen'anga. Hanzi dumwa iroro rinoitwa renewal after makore iwawo avakaudzwa, hanzi muna December kana kuti January kana kuti February. Strange things they do happen in this world. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma Nashe makadii zvenyu? Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 45 years ekuberekwa. Iwo ndo secret imudzinza. Never trust anyone, especially munhu anenge achida kukubatsira ivava vanhu vanenge vari vapfumi. Izviwo ndo zvakaitwawo nevabereki vangu, but izvi zvakaitwa pandainge ndiripo. Shungu dzekuti ndinge ndichimusunungura murume iyeye ndinadzo, but ndinotya kuti kana ndikamusunungura zvinongodzoka kudzinza redu. Zvakaitika ndezvekudai. Baba vangu vainge vaine matrucks. Vaiva vaine matrucks avo 5. Vainge vaine upfumi hwavo hwakanaka, ende tainyatsokurarama life yakanaka before mukadzi iyeye wekuZambia. Vakabva vachizoti vainge vachida kuti vange vachitora umwe mudzimai because vainge vagara vatori naye nechekare. Amai vangu vakamboedza kupikisa, but vakaona kuti baba vangu vainge vatoita decision yavo nechekare. Baba vangu handizivi kuti tingati vakange vagadzirwa here naamai nini ivavo vekuZambia, hatizivi because zvose zvavainge vava kuita vaitanga vabvunza ivo amainini vekuZambia. Amainini ivavo vainge vasingatodi kuti vange vachitouya kuzotoshanyira hama dzababa muZimbabwe. Vaingozvigarira kuZambia ikoko nemwana wavo because vakaita mwana umwe chete nababa vangu. Saka baba vakabva vachizotanga kuita zvinhu zvavo
vasingaudzi amai. Matrack ose ainge ari registered muZimbabwe, vakabva vachizomachinja vakabva vachizoita kuti ange achizova registered kuZambia. Apa vainge vaine kambani iyo yavainge vakarejista kuZambia ikoko, vakabva vachizotorerwa upfumi hwose navo amainini vekuZambia. Vatorerwa upfumi mukomanashi, baba vangu ndopa vakabva vachizotanga kuita agent. Vainge vava agent wepabhodha makore acho iwawo zvainge zvitori nemari. Baba vangu vakadhila nemamwe mapolitician ekuti kana ndikakuudzai mazita avo munotoshamisika. Saka panguva iyoyo zvinhu pazvainge zvichishaika mumashopu, vanhu vakuru vamwe vamunotoziva vainge vachitonohodha chibage kunana Zambia vachichiunza muZimbabwe, because kana zvinhu zvakaoma muZimbabwe kutori nevanhu vanenge vachitoita mari vasingatodi kutoti nyika inge ichinaka, because kana Zimbabwe ikanaka zvinoreva kuti ivo vanenge vasingachaiti mari semaitiro avanoita mari kana nyika isina kumira zvakanaka. Saka baba vangu vakazoti vava kudhila nemukuru iyeye, vainge vava kuhendla maproducts ake kana aine chibage chaanenge achida kuti chinge chichibva kuZambia, ndivo vaipiwa macontracts iwawo, but vaiva nevamwe vanhu vavainge vachishanda navo. Baba vangu vakaita zvivindi zvekunyudza matrack matatu echibage, vakaita madhiri nemadriver, kunyudza big politician. Pamba pedu pakasvika maCIO matatu. Varume ivavo vakauya pamba, vainge vaine motikari dzavo dzeblack. Vachitaura naamai vangu vakatoshamisika kuti baba vangu vangavhara mutungamiriri wenyika kumuvhara maproducts ake. Saka mamwe madriver acho akatokwanisa kutotiza, but baba vangu manje havana kuzotiza. Vakabva vachizonzi vaifanira kuti vange vachibhadhara mari idzodzo. He was being threatened day and night. Pamba pedu mukoma paigara pakapaka imwe motikari yataitoziva kutoti motikari iyoyo yainge iri yemaC10, vachida kuti baba vangu vange vachibhadhara. Kuti vange vachiurawa baba vangu zvainge zvisingaiti, because ndivo vainge vaine access yemimwe mikoto yavainge vachiziva muZambia. Saka vakanzi unofanira kuti unge uchishanda uchibhadhara mari yangu. Baba vangu pavakaona kuti vainge vongoshandira mahara, ndopa vakazoita dhiri ravakaita baba vangu. It was a risky move. Vainge vakataura nevamwe vepane imwe mine kwava kubva vachizotuma umwe driver ainge asina chaainge achiziva kuti ari kutonoba kopa pamaini. Akaenda netrack rake rikabva rachizolodwa kopa. Akati ava kubvapo pamaini ipapo ndopa akatanga kumhanyiswa nemasecurity, vakamupfura nepfuti. Ndokupinda kwakaita ngozi mumusha. Baba vangu vakamhanya vakaenda kune imwe n'anga kunyanga, because vainge vava kuona chipoko chake murume iyeye. Vakaenda vakabva vachizonomugadzira. Saka vamugadzira kudaro, iye ainge ava kuti kwavari, uri kufanira kuti unge uchinditsvakira panzvimbo pekuti ndinozogara, tsvaka munhu wekuti ndinozogara paari, ndiko kuti hasha dzangu dzinge dzichidzikama. Baba vangu vakabva vachizoisa announcement kuchurch, vakati vainge vachitsvaka umwe gardener, because tainge tagara tina gardener but ainge ari wekuMalawi, saka ainge ari wechikuru plus aibata mundara iyeye. Vakati vaita announcement kudaro, vanhu vakawanda vakatoya kumba kwedu vachitaura nababa, vachida kuti baba vangu vange vachizotorawo vana vavo kuti vange vachishanda pamba pedu, because baba vangu vaizivikanwa semunhu ainge akapfuma. But vanhu havana kunge vakaziva kuti baba vangu vainge vachitotsvaka munhu wavainge vachida kuti vange vachizoshandisa kugadza mhepo yemufi pamutumbi wake. Ndipo pavakabva vachizosarudzawo umwe murume uyo ainge achinzi Knowledge. Surname ndakanganwa, handichazivi surname yake. Ainge achibva kumasvingo, ainge akabva mukutoroora nekutochata. Akatobetserwa nechechi kuchata kwaakaita nemudzimai wake. Ainge atori munhu ainge achitotambura, because kana honeymoon vakaitira honeymoon yavo kumba kwevamwe elder kuWaterfalls uko. Akatofara, akatofungidzira kuti ainge ari maropafadzo, ainge abva kuna Mwari. Akatopawo testimony after
asarudzwa nababa vangu kuti ndiye ainge achazoshanda pamba pedu, ainge aine mufaro zvisingaiti. Baba vangu vakabva vachizomutora patakaenda kunyanga. Ndainge ndiri ini, amai vangu naye Knowledge ndokubva tachizoenda kunyanga. Saka vainge vakamuudza kuti tainge tatenga purazi kunyanga, saka takaenda naye kunyanga. Patakasvika pamba pen'anga, iye haana kutombozviona kuti tainge tiri pamba pen'anga, ende n'anga iyoyo yaipota ichitora tsvimbo yayo then yobva yamudaidza obva agara pamusoro pesaga, yobva yamugadzika tsvimbo pachipfuva chake. Izvi zvakaitwa kuda kweabout 1 week tiriko kunyanga tikazodzoka kuHarare. Ndopaakatanga kundiudza kuti ndine munhu ari kupota achinditevera, but murume uyu pose paari kunditevera ndinoona kuti anenge achidhiraivha gonyeti rake achiita sekunge ari kuda kunditsika negonyeti rake. Saka vabereki vangu vaingomuti munofanira kuti munge muchinamata mukoma Knowledge, munofanira kuti munge muchinamata, because zvimukuda inenge iri mweya yemadzinza isingadi kuti munge muchibudirira. Baba vangu vaikwanisa kungomuudza kuti zvinoreva kuti uchazoita magonyeti. Nekufamba kwenguva akazongotanga kungopenga mukoma Nash, ende kwaakaenda hakuna anoziva. Nerimwe zuva ndakatoti ndakagara zvangu pavheranda, ndopandakamuona ava kutanga kungotamba chibhasikoro, ndokubva atongobuda gate achimhanya. Baba vangu vakabva vabudawo vakati ko Knowledge aripi? Ndikabva ndavaudza zvandainge ndaona zvainge zvaitika. Vakangoseka vakati saka bho zvaita, ndokubva vatodzokera mumba. Mukoma Nashi akaita mazuva asingazivikanwi kuti ainge aripi. Baba vangu vakabva vachizopa mukadzi waKnowledge mari, vakati chimboenda kumusha. Akabva pamba pedu akabva achizoenda kumusha kwavo kuMasvingo. Ndo zvakaitika kugadzwa kwakaitwa Garden Boy, mweya wengozi nevabereki vangu. Murume uyu ndine shungu dzekuti ndinge ndichimutsvaka, because ndikuda kungoziva kuti chii chakazoitika. Akazopora here? Akazofa achipenga here? Achiri kungotevererwa nemweya wengozi here? Komwana wake, komukadzi wake, chii chakazoitika? But ndine fiye manje yekuti kana ndikada kumutsvaka, kana ndikamubatsira sezvo ndichiziva kuti chii chakaiswa paari, maybe ndikaenda kun'anga ndiinaye ndinokwanisa kuwanawo solution, sezvo ndichiziva kuti vakamugadzika pane chimwe chisaga ichocho. Later on I discovered kuti vainge vakaurayira kitsi mukati mesaga, ndiro ravaipota vachimugadzika saga iroro. Saka maybe imwe n'anga inokwanisa kana kuzongobetsera ipapo, but ndinotya manje kuti mweya wengozi wagara urimo mudzinza rekwedu. Kana munhu wemufamily medu akatongofamba anotongoudzwa kuti mune mweya wengozi, but mweya iwoyo manje haukwanisi kuti unge uchitaura, because already wakatogadzikwa pamusoro peumwe munhu. Saka unongobuda ongoti ndakaurawa, then ubva watoti zimu. Ukabvunzwa kuti zita rako ndiwe ani, unobvepi, wakaurawa nani, wakaurawa sei? Ende vacho vanenge vachibatsira havakwanisi kuti vange vachiona, because already mweya iwoyo wakatobviswa mudzinza rekwedu by force. Saka zvinhu zvakadai mukoma Nash, sezvo ndichiziva mamwe masecrets emumhuri, zvinhu zvandaishuvirawo kuti ndinge ndichizvigadzira ndisatiwo ndafa, ndikwanise kugadzira zvinhu izvozvi nekuti zvinokwanisa kuzonetsa mudzinza mune ramangwana. Ende life yatinorarama, of course titoriwo vanhu vakapfuma vane mari, but unonyatsokuona kuti pane kaera karipo kana kakurarama katinoita upenyu hwedu hwatinorarama mukoma Nash. Unyatsokuona kuti there is something that is wrong. Ndine imwe cousin brother yangu mukoma Nash, life yake munhu anongozviti ndiri bachura, ane mari, anonakidzwa nelife nekungochinjanisa vakadzi, but unyatsokuona kuti hazvisi normal. There is another spirit that is behind zvinokonzeresa kuti asavawo neshungu dzekuti ndinodawo kuitawo mwana. Haana mwana apa, is around 50 something, no mwana, no musha, no what. Anotongogara ega, anongoitawo zvekungochinjanisawo iwawawo amaslay queen, akati kuuya nekungonwa doro ndokupenyu hwake. But ukagara naye pasi, mukoma ivavo vatori nedzimwe nguva dzekuti vanokwanisa kungotanga kumboeredza misodzi. Kwavabvunza kuti ko muri kuchemei nhai mukoma, vanobva vavhunduka. Izvi vanowanzo kuzviita
kana vari sober ndo pavanokwanisa kungogara pasi votanga kuchema. Saka meno maybe vanewo zvavanoziva, pane zviri kuvanetsa zvavanenge vasingadi kutiudza isusu, but ndo zvinoitikawo mudzinza rekwedu izvi mukoma. Handizivi kuti ndomutsvaka here knowledge uyu, because kana ndichida kumutsvaka hazvinetsi sterek, because kune vamwe pastor vachembera zvavo, but pastor ivavo vakambotungamirira paassembly pedu. Kana ndikaenda kwavari maybe ndinokwanisa kuzowana information through maybe mareceipts aya echegumi, because kana vainge vachibvisawo chegumi mukoma knowledge ava ndinokwanisa kuzowana surname yavo. Saka ivo I think kuti vamufundisi vavo kana ndikanogara navo pasi ndivo vanokwanisa kundibatsira, then toenda tonotsvaka mumabhuku echurch kuti vainge vachinzi mukoma knowledge ani. Ndiyo secret yangu yandiinayo mukoma. When you post my story muzongondizivisawo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Asi chandinongoda kungotaura ndechekuti kana uri murombo usawanzokufarira kuzviswededza padhuze nevanhu vanenge vaine mari dzavo, because kana akada kukushandisa anokwanisa kungokushandisa, anotongokushandisa zvinenge zviri very simple and straightforward, and haumbofi wakazviziva, because a lot of people that have money vazhinji vacho vanombopota vachitombobuda vachibetserwa nekuti vanosangana nemaproblems akasiyana siyana mumabusinesses avo. Baba vangu vainge vari mukono, ungavhara mukuru wenyika kikikikiki. Ndichauya neimwe nyaya yandichazokuudzai zvakaitika pane umwe mudhara, handingatauri hangu zita rake, akazoshayika, but mudhara iyeye clue yandingangopa vanhu ainge ari nyanduri, but akatomboitawo mutungamiriri wenyika, and akatomboita maservice station akawanda, and baba vangu vakatomboita rana wake kikikiki. Baba vangu aiwa vainge vari mukono, vainge vasingatyi kana kuvhara vakuru venyika. Musazotaura zita iro randakuudzai reuyo ane chibage chaakavharwa nababa vangu, kunyange zvake akafa, but tinokwanisa kupinda busy lol. Ndiyo secret yangu mukoma. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi baba vavo vainge vari rana wemapolitician, asi hanzi vaiva nezvivindi, ende havana kumbogara vakadzisungirwa nyaya dzacho idzodzo, because vaishandisawo mushonga. Mukoma vedu vazotaura imwe nyaya, hanzi kana uri rana wemapolitician mukangonetsana chete munokandwa mujeri, ende makey vanobva vatongomaflashira mutoilet, haufi wakabuda. Hanzi zvine advantage zvekuitwa rana, but zvine disadvantage manje. Kana ukada kuzokura musoro, hanzi unochemberera mujeri. Strange things they do happen in this world. Ndeupiko akamboita mutungamiriri wenyika ainge ari nyanduri akazoita maservice station? Tell us in the comment section kana muine ruzivo. Hanzi akamboita madhiri nababa, saka vari kuti vachazoya neimwe nyaya mamwe madhiri avo akamboitwa nababa pamaservice station acho iwawo. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininowo mukoma ndiri mudzimai ende ndiri kutoda help very fast mukoma, because nganga yacho yava kundipfimba manje. Zvakaitika ndezvekudai mukoma. Takabva kuSouth Africa muna November, because takatengawo handiyatauri mukoma, because panokwanisa kuzoita masuspects pachannel penyu vakazobatanidza nyaya. Saka ndichangoti nyaya yangu gagaga muchidimbu kunyange zvayo yakareba. Okay, takabva kuSouth Africa ndokubva tachizoya kunoku kuZim. Tauya kunoku takazotanga kufambira dzimwe nyaya dzemhuri. Tapinda mumatare mukomanashe, varume vainge vachiri panze, saka takanopinda mumatare tainge takati inini nevamwe vana amainini. Saka nganga iyoyo yakazongotanga kungoita majokes, but patori nezvinhu zvakataurika, because patakangopinda mumatare nevana vedu yakabva yati vana ava paita chimiro chisina kunaka. Saka yainge yakanditarisa nganga iyoyo. Ndine vana vangu, ndichati ndine vana vangu 4
kurasisa masuspect. Vana vangu vari 4 kudaro, pane mwana 1 mukoma. Ndakapoya mukoma, ndapoya kudaro Mwari vakabva vandirovawo neshamu. Kondomu rakabva rachizoputika, ndikabva ndachizobatira pamuviri. Ndikatozviziva kuti nhumbu haisi yemurume wangu. Ndakamboedza kubvisa nhumbu iyoyo, but nhumbu yakaramba kubva mukoma. Ndikatongoti ndozviripo. Ndakatevera murume wangu waainge ari kubasa, ndokubva tarara tose. Ndikagara kwemwedzi, ndikabva ndatongopretenda sekunge ndainge ndatotevera. Ndikabva ndachizobvako kumurume ndikadzoka kumba, ndokubva ndachizovafonera ndikati ndava nepamuviri. Murume wangu haana kana kumboita any suspicion kuti painge paine game randainge ndakatamba. Ndadzoka kumba paya, mukomana achi ndakaedza nepose pandainge ndichigona napo kuti ndige ndichibvisa nhumbu yakaramba kubva ipapo ichiri diki, kuzosvika ndichizoudza murume kuti kuno ndava nepamuviri. Saka pane umwe mubetseri yakandibatsira, vainge vari madzimai, asi vakati mukabvisa nhumbu iyi ende muchati muchiibvisa nemiwo muchifa, because haisi kutoda kutobviswa. Chengetai mwana uyu, ane chipo chake chazozvarwa nacho. Ndikabva ndachizochengeta nhumbu iya. Saka tichingonopinda mumatare, vamwe vandainge ndiinavo, vana amai nini zvekare nevamwe sisi vangu, but sisi ndakazovaudza kuti sisi, aya anga asiri majokes, anga achitaurwa nen'anga iya. Munhu uya atoona ende anoziva zvaanoita, because pane umwe mwana 1 asiri mwana wabamunini venyu. Sisi vangu vakarwadziwa, vakati unishuwa munin'ina kuti ungaita zvinhu zvakadaro. Ndikati sisi, zvakaitikawo by mistake. Ndakangopoyawo, ndapoya kudaro, kondomu rikaputika, ndisinawo kutarisira kuti ndo zvainge zvichazoitika. Ende zvakaitika zvacho, it was very funny mukomanachi, because nemurume iyeye takangodanana kwenguva pfupi. Ndikatonzwa ndava kuzvisema, ndikati no, but handifaniri kuti ndige ndichiita zvinhu zvakapusa kudai. Murume wangu ane mari, ininiwo wacho I am a classy woman. Saka chazonyanya kunditora moyo parombe rakadai, because baba vemwana uyu vaita zvekugadzira matai pambudzi paya paroundabout. Mukoma rombe rekupedzisira, ndizive kuti ndakachiva chii pariri. Ndakangoendawo nemotikari yangu ndichinogadzirirwawo matai. Ndikabva ndatosvitswa shoko, ndikatongobvuma, ndizive kuti chii chakapinda mandiri mukoma. Saka relationship yacho hakuna kure kwayakazomboenda hayo, but tainge takatorara tose, ndikatobatira pamuviri. Ndina kuzombochita murume wangu kubva gore iroro. Saka tiriko kun'anga, ndini ndainge ndiri pamberi, but ndakatungamidza vana vangu vari kumberi. Patakangoti tichingonogara pasi, painge pachiri nevamwe vainge tori panze vasati vapinda mumba vachingotaura, because matare acho ainge asati atotanga, because nganga yacho yakangoti ndoda kumbotanga ndataura nevakadzi venyu chichichi. Saka ndichingonogara pasi, nganga yacho ndopa yakangoti apa zviri kufamba sei, mitupo yasiyana apa. Ndopa ndakabva ndachizongochonya ziso, ndakaichonya ziso kuda about 3 times. Ndopa yakabva yangobata muromo ikangoti ndokubva yatarisa kuside. Later on yakabva yachizoti kwandiri yainge ichida kuti ndinge ndichizoipa mafone numbers, but zvakaitwa through umwe muzukurusikana wayo. Ndokubva ndapa sekuru vaya mafone numbers angu. Saka vari kundisvitsa shoko sekuru ava. Ndise kuti ndodii manje, tingati blackmail here kana kuti, because vari kuti muzukuru ndoda kugadzirira zvinhu zvako so that marriage yako isazombofa yakasheka, kunyange chokwadi chikanzi chichazobuda pachena, because ivo vachitaura handichazivi manje semunhu ari kundida kuti ichokwadi kana kuti vari kuda kungondidyawo, because vari kuti ndaona pamberi apo chazoputika, because mwana uyu ari kutsvakwa nababa vake. Pamberi apo ndaona mwana uyu azorwara, ende kana akangorwara mukangoenda kune vanoita zvechivanhu, ziva kuti uri kunonobatwa kuti mwana uyu ari kutsvakwa nezvekwavo. Saka iwewe neni tofanira kuti tinge tichimbofambidzana. Saka handichazivi manje kuti vari kuda kungondidyawo mahafu here, sezvo ariwo munhu akangooneswa kuti mwana wangu umwe wacho haasi mwana wemurume wangu. I need advice. Ngoma pakapotsa paitika drama, vakazongotanga kungoita majokes, vakazongotanga kungotamba nevana vose vachingotamba navo kuvharavhara mawani, but vanoona sekuru ivavo vakatooneswa kutoti pane pandakapoya,
I need advice. I'm regretting kuti dai tisina kumbogara takauya kuno kukuzimu, dai ndakaramba mhani. Ndokusaka varoyi vachizoramba kufambwa navo because unozongofumurwa usina kana kutarisira. Mukoma zvakaoma. Chazokupai update kana kuri kunziwo tikazongoitawo musikanzwa nasekuru ava. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndichazokupai update kana kuri kunzi tikazoita musikanzwa inini nasekuru. Zvakangooma hazvo veduwe. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndakabatwa red handed. Vakabatwa red handed nasekuru. Hanzi vakangoti mitupo yasiyana apa. Hanzi ndokubva ndavachonya ziso, vakabva vangobata muromo wavo vationa kutoti mukadzi uyu itsotsi. Akaita gumbo mumba gumbo panze, akapiwa mwana nechikomba. Zvino hanzi pamberi apo sekuru ivavo vakati mwana uyu achatanga kurwara zvekuti uchamuramwa, nekuti ari kutsvakwa. Achazoti kana otanga kutsvakwa nezvekwavo uchatoti unge uchitozotaura chokwadi. Hanzi uchabatwa red handed iwewe nemurume, uchafumurwa mumatare. Saka ngatitaurei navo mucomment section kana zvakamboitikawo kwamuri kuti mukufamba makazoudzwa kuti dzinza ramunoti dzinza renyu harisi dzinza renyu. You can come to my inbox and you can share with us your own side of the story. Zvakangooma hazvo veduwe.